pane mukomana azoremera politburo yese yeZANU-PF auya akataura ari fem, ari serious, asina kana waanotya, achitaura mashuko ekuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe vemasondambanzo Mnangagwa, aiwa he must step down. So zvamuri kutaura izvezvo, aiwa siyanai nazvo, aiwa hamuna right yekuti mukamufosa kuti amende the constitution. Sana pina mashuka buda nyogwa kunzara naso kuti subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panapa pahendo toona kuti panyogwa pachinzi listening to comrade Chinga Dube's statements, it's clear that the wisdom of true war veterans like him should guide us all. His words remind us of the sacrifices made and the importance of staying true to the values that so many fought for. Let's heed the cause with respect and attention it deserves. Vana vachiposta picture rake raChinda Dube vachiti aiwa Chinda Dube ari kuadvocata masviko ekuti aiwa titombodi zvekuti vanhu vafambe vachiti mutungamiri wenyika ngaatoke beyond 2028. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngati respectei the constitution, ngati respectei vanhu vakarwa muhondo, because vanhu vakarwa muhondo vairwira mutemo uyo kuti nyika yeZimbabwe muve nemalaws ari fair kuma-citizens anoabidwa nemunhu wese, despite kuti munhu uyu iresi yakaita sei kana kuti munhu ane chigaro chakaita sei, but they must be abided by those laws and regulations. Ndo mashuko atiri kuona ari kuya achienforce achiti aiwa isusu we encourage kuti vanhu varege kuti mutungamiri wenyika ame the constitution, kuti vasa campaign for his third term, but aiwa everyone must be abided by the constitution. Tudze mafunguro enyu toona kuti aiwa Chinda Dube auya akasheka the politburo, auya akaconfuse vazhinji. Tudze mafunguro enyu pina comment section yedu, musana subscribe or like and turn on the bell.